kugeza nditogara nechina mbare dzakada mvura dzekushora. Koma machimvura chetu newanetu vamudzimba. Aiwa enda munatoshaya neshuga chayamba mangu chawo kwemvura. Mvura yaenda ndiyipiriti. Yamba rubara mvura panza. Yaenda pano mnachitoda mvura kunwa. Shama wani. Manje mvura yaenda chiti kugeza ona mvura ndine mawa. Zvemazano unokozviziva maranu. Ndandobuda ndimbotsvaga mvura pakaipa ndaka. Hautoenda kumabhoho zvokwaunowana mvura. Ndandomhanya kuti ndatosorwa so. Asi vakazara sipo. Ndichakutaimira kuti ndichakutaimira kuti bhorani kana mvura yaenda. Point is, I'm changing the face of justice in the city. Miami is never gonna. Msikana unozviziva kuti ini ndakufarira pakumba penyu vakusvikike nevakoma vako, saka uye tisangane paya patakasangana nesuro kana irwanza. Eva naisi pano. Pamwe tototi pamwamuya uchibhora ndatoshamsika nditokuona nasi. Pamwe tototi vamushereka mvura yatoshandisa. Joyoreka watanga. Ndatanga chii futi. Jomira kandokushaka bhaketi rangu. Bhaketi riki. Iro rewaiti. Kwenda waya nediki kudaro. Andindega namamuzi vangu avavo. Vakaenda ku. Vakaenda kunamo. Kundiana akashaya. Dibanguru vangu akashaya. Vairwara. Vairwara. Thanks. Nice. Baby, we found love right here we are. Nasikiza radio. John Davey. Ziri Shiri bo. Wasikira sei? Nasikira bo. Kuseko kuno. Kuno kuri bo. Asi kongoitoresa kuti uri kuuya. Kona chikutadza nekuuya ndandiri pachokwadi. Asha unonipinza mawana mundaraunda anojamuka kawaya. Serious? Sure. Sawa titoita sei? Kuti upinde asitombo ine. Nei baby. Bosi mundaraunda anojamuka rasa. Hata wakati vakaenda kunamwe. Vakaenda kunamo but hai vanongosvika. Vatoti vavigwa here munhu wacho akashaya. Shamawana. Maya baby, vhura screen rone zvinoitika. Jo, asvite mundaraunda anojamuka. Maya, hapana chinombonetsa. Vhura screen wanondiziva ingwani. Ndonzi Jo. Asarga nongovhura basa unopinda mawani. Vhura screen. Iri bo, thanks. One manje, ndozvinonyatsoitwa manje. Ndanyatsodzara zvidu panapa. Nasi mundaraunda mapinda. Chinombotyisa chii? Wangozoda mvesuchi ndakadzidza naye hapana chinotombonetsa. Eva nice watozorukwa. Ndarukwa. Warukwa nguvai futi. Andarukwa mai mangizo nefriend yavo. Patatobva kunochera mvura pepe wangaone rimwe bvudzi but ndatozoona zvawarukwa. Jo usandibate. Chiko? Ndorambidzwa namama wangu awazvide. Eva nice.
Okay, tisingapedze zvedunguva. Ndaichongotaura zvangu kuti inini pandakatanga kugara muno munharaunda ende ndakaona uri musikana wani akafitana neni ende ndakabva ndapinda murudo ndatanga kutokuda but that time yoyo unoreva nhema iwe ndogoreva nhema sei indiri pachokwadi asa wega chaiwa usinyazozviona wezviitika izvi manje ndemukomana wangu ari kumarondera ndatondiroora mukomana wako I know kuti unenge une mukomana wako but inini for the meantime yatiri kutaura I don't need your boyfriend wandinoda ndiwe Evernice manje azviita ini mukomana wangu anozivikanwa nevabereki vangu vese mama wangu nababa wangu nehanzva dzangu dzotomuziva mukomana ye saka kuti nditomudisappoint hazvitomboiti Evernice chimbotestawo inini ndonzi Joe papi pacho alright saka iri bo ndozviona sei kuti iri bo chimondiri throw something chandonyatsobelieve kuti Evernice she's mine chongondiratidzawo kawani chinondikisa kana padama Joe unonetsa thanks ndokona wena ndokona mangwana ngwana mangwana ma10 Dire mukati chaiye nasiyana nezvipato Dinerura runotapira kungerwa vama mukoko ndochuza Joe here kana kuti tinashi but Joe ari bo manje Joe ari bo Joe anokunaka nasindazinyazitwa sepinda machena You know, I love you so much. Yes. Yes. Futi. Kumayang manjaiboni. Itubva kunhamo kunotsema bamukuru vake komo wangu mfuki kana nemowa tete kana nemowa ito here koko zvakaoma Evernice inda uchida rewo tichibva handinana chandisingamuitire hapana mubvunzei ndatoenda kubasa chaiko ndinotomuigira mamuvhi ekuti aone atandare panapa zvake asashaya zvokuita sasuru ari mwana asi chita semona zvaanondiitira amene ndikumutadzira tesere madatsira mwana uyu ndinoshaya kuti chandondiitira kuti mwana uyu chi akauya musuno wani mukomana wakatondaradza kuti tete ndimukomana wangu adaundura mukomana wangu kumaronde ari mukomana wako kumaronde zvatanga sei futi naye mwana wangu chinyiko tarisaone natete wauya tichizwa kunhamo kudai nekuneta kwatakaita naye unondinyadzisireko munhu ada kutopinda mumba izvo unoshaya kuti ameno chii ndoshaya kuti chii uri kushorereko mukomana wako ko chinyiko chakata zvino ndonyarira pai mukomana wako ari kuda kukuroora
kana niyo dai muzukuru ipapo wakagara ka dai uri mwako watokumbira regere baba wako vachine hasha dzisingatomboiti kana nini chako ndingadai ndinotogona kana kutokubatsira kukumbira regere kuti zvawaita shora zvinotoshoresa zvinonyadzeri takutoshorwa tisu auzvione dai watokumbira akuregere kuna baba wako chinotora mapushangu padzapa ndibopfeka ndibise bhutsu ndadzwa nekubvisa bhutsu 3 days ndisina kana kumbodzibisa kunhapo ndichakengofanana nekuda kuchinja ukuchinda kuita shit maya vanouyeni mungeno yandombo unzwa zvangu zvimangoma izvi mangoma izvi zvinonesa ngambozvida kutanga tacha wanowanika wanoda kutoraira manje ndoda kuti vanozoita hasha vakangana kuti wana ndewedu tese mwana takurairwa vana vanonyanyawo kuti vanodawo tumachips tumajigizigisi ndotuka vanenge vachida muvakomana ivo vanoti chii manje inezerere chii hudza mapushango patisa kushungo chirega yenyu kuita hasha hasha zvidatsiri dada hasha hazvitombovakati chandoritaadzira chizi mwanero aiwa musadaro aiwa iwe usatadza iwe ndiwe unoswera naye iwe ndonochiziva zvine chiitika nemwana pamwe utoona boyfriend achaziya tete achakambozivi kana muroora wenyu mwana ndewedu tese mwana akaita zvakanaka unoti ndewenyu akaita zvakashata wawa ndewedu tese mwana ngatimurayire mwana anorayirwa tichimunanatira anoita munhu kwaye ndara Thomazi mafanizi muita seko chama pakaipa muchiri panapa pakuti ndatoti ndikuerombotsvagawo zvangu zvekudya ndarakwanda apa kuri kupisa kochifu mafanizi mirari kutaurire matanga kama enyu aya iwe usatari ndazotienda nona kabebe rangu pepe bebe rako ripi futi aulizive rero evanaisi kana ndini tikumudya kabebewo evanaisi kapa eka ndakakutaurira watozopinde apinda chinzwa umzuzozitika manje nduza nai songoitoriwo shamwari hapana zvakumboswera muchititaurire aiwa musadaro pamwe takatomboita zvokuti taitombobata munamato kamunomumba iko 3 days zatabva tichaziva kuti chii chasara chichiitika aiwa ngatingomuregerere wakutodzana baba panapa baba panapa wamai panoyo wamai panapa ndudze tichifamba nyaya ukwa nguva dzaenda aiwa inzwa handi tichifamba zvedu ndichikuberekedza unoona zvaizoitika ari ma1 ndabva ikoko ndichichema ndichinyunyuta red handed ndara wacho apa iwe baba aya vakanyanya handi titofamba ndichikutaurira ndadosiya musikana apa ma1 iwe mafanizi zvinogumbura chaizvo ndinoedza kuti ndimupfekedze hembe dzavanoti dzaakuonekwa pamaindaneti dzinokupienderana nefashion zvavanoona pamaterevhizhoni ndichitoo mwana wangu achena handiti asasuruware nezvaanoonawo kune vamwe shamwari dzake nekudii handina chandinotadza kumuitira zvese ndinomuitira kuti avo musikana anoteerera vanondidawo sababa wake but anondigumbura chii chaanoita ichi takakura neko isu kudhara iwe ndakambokuitira zvaaita ndakamboonwa ndaisanyora tsamba ndichiisa pasi pendombo ndakamboenda kumba kwekumba kwamaiwakudhara sasaidzire vanavo vatsurei tete ihanzwawo ndo max generation dzikawo mamillennium baby surikuona zvaakuita kutukiriwa naudakwa urikuona mamillennium baby zvakadai aiwa kana wanzwa iwe uchiteererawo kuzoita nga tiri kukusaidhira zvinogumbura chaizvo zvinogumbura mukomana kokumarondera akazouya tichikodwakasura akadai soka apatombomira kana zvinonyadzisa zvisingatomboiti akumuendesa kumusha ndopautaona kuti hauna kungwara
Harare zvakuramba. Ndakarodze kusadzoreka ka. Inesu watakutoshaya sokuita. Uchaenda kumusha. Chinzwisai kani kushungo. Hapana chandinodzisisa. Akaenda kumusha. Akanogara nambuya wake. Ndopa achaona kuti hanya wamusha kunaka zvikora zvakaitiwa zviona nyamusateerera. uchaona. Wodzoka nemanga nendove. Makumbo ndokazona kasi mafanisa. Aiwa kwenda asha asha zvake musha muone dai kushungo. Aiwa kuna zvaka. Aiwa chiteerera kana yazoteererawo. Isati tambonetswa abereki edu kudai. Aiwa tatozvinzwa kana nesaka. In my own house. In my own house. Yokumbira ururegero. Unodeiswa kuti wechikumira ururegero. Mama wewe mkomana wako bana baba. Unogara masofa unesofa unatenge. Hanzwe uyu. Kuti ururegero. Kuti zvomudamba. Ato Starborn ka. Andumuona. Mukone wana. Mukona zvarwera. Ato Starborn baba. Audi kumbereke ne Evanise. Kuna matiwa wanawo. Amino zvate. Kozi mukona mwana kadaika. Ko akazoro. Ndasizo nesirunye social samba kumona. Hayi ndibona ngogona social samba kuchena kudai. Aiwa murunyese kuti ini ndotozona nhasi. Tagrasa nhasi mwana wangu ka. Akugona basa manje mwana wangu watokura dai. Watokura. Hayi mwana wangu uri kugona basa. Zvinodadisa kana izvi nukaroro mwana wangu atombodini. Handinetseki. Handinetseki. Amunetseki. Aiwa handinetseki. Ataure zvenya apa penesika ndotolita basa. Ewa watokura mwana wangu. Basa uri kurigona. Tusvikewo. Sekuru Joseph. Murise Thomas kule. Ndikuamika. Akisiyane. Remakore. Mira ndikutorere pekugara kutauri. Sekuru Joe. Hai kule manje kulezi. Kureka. Nana nenguwa sina waona kapoti ndibonona wangu amai. Kunaizanga. Zongonyemwerera wakabata runari kwanake. Shamwari ndikufonera gero rangu. Gero rimbo rukubi. Riri kumusha kwa shamwari izvo zviri kutsvaka netoke mugoma inonetsa zingaite. Inzwa yaita. Hello. Kune izvo nefuniri kuringa kai. Daina soni kai. Ndiani. Nditina shika ari kufona. Daina soni ina izvo nesi. Usiya soni chimboringa here. Iwe deni takaisiya isati yapera kai. Yatozonaka kai. Aiwa apa. Aimbonova manje. Sekuru Joe. Kule. Wo matosiyana manjera. Ayo ngatoka. Ndatowana yapangogara. Kuti kativerenge kama newspaper ingwani. Komana hamuneiko mutombo kana nyaya dzekunakidza. Maro sekuru. Tiriko zvedu zombofona. Ndakambokuchaira runare sekuru amuna kumboda kuwanika. Newe Thomas wewe kambofurawo ndimonawo sekuru kule. Zvinhu zvacho naso. Tosaka tatouya nhasi taigotadza nei tiona chamama. Sekuru sekuru ndakava kwako ndati pamwe chatouya kawandirakidza muroora kuti muroora uyu sekuru. Munogonyunyutei. Hello. Ngepepi zviri sei? Kuri sei ikoko? Zviri sei. Ribo hangu. Indawo uri kusaunda unge uri kurwara. Voice rako ritori pasi chairo kutsimbiriro. Ndiri bo. Nyaya dzacho dzinozowandisa idzi. Ndasara nokumhoresai kana sekuru. Taisa maoko. Unofara here sekuru? Ndakasimba hangu Thomas wakatizva. Tiripo sekuru. Ameno muri kuzvikona sei kuno kuzvi? Ndizvozvongodaro zvedu so tiri paoff kudai so timbowerenga mapepa yakuri sei kudzimba. Dzimba kuti nani yekunight. Munongoziva komana togara tiegara apa. Tatarika. Saka mboti timboburikira chimboona chi
Sekuru muri sei zvenyu? Aiwa handiri nani zvangu nemuora zukuru yanga tichida kuedza kutaura iyi. Nokuti panapa pane zvikuitika. Pane umwe watinogara nawo atinogara naye pana sekuru wangu matanga. Ndiyo ndakatedzera. Anogona kungopfuura manje so achisvika nokuti nguva dzake dzekusvika kubva kubasa. Working class. Anyway, ndangofona kuti ndikudze kuti ndiri kuuya kuzokuona paweekend apa musi Saturday. Saturday. Ah, alright. I'm sorry, I'm very boring. Very bored to go now. But I thought I told you, but I left the files on my table. Hey, now I'm home. I tried to eat it. Ndikurowa kanga maita pamwe mawira munogona kungoita raki ameno. Aiwa, isusu muzati chikiro zvino. Aiwa. Munoza Johannes na Thomas. Joe Thomas. Asi mune nharo. Sasi kuri muri mega pano pamusha. Ndiripoyo zvangu. Kombuya hanzi chipo nakuya. Mbuya wakabhoenda kumusha pa kunonona namai kumusha uko. Taito titotosvika kuti tiona varipo. Anenge akuuya wena makanaka wacho. Oh. I'll talk to you tomorrow. Come into my office. Uncle George. Makanaka. Masquera say. Masquera say. Magadi yenyu. Saka zviri sei? So makawine. Pano masquera say. Masquera zvapuka kusei basa. Kwanga kuri bhori. Gani mbosvika hangu kuseri kwangu. Ndikaumboona tikasvika sei. Saka kumamuna sei wakumana. Muna uzotipa Chana denga chaiyo. But inese ndoziva zvandichaita ini. Munoriziva ini sekuru. Sekuru wemaplani. Mune maplani ngeijoga. Kule. Ndinomupa introduction. Saka probably acho achagara panapa ndosiva zvandichaita. Ndogona kungoshayika. But kulezi vanhu vaifana kungoita two ndokuti equation yacho ibva yangobalance because Joe Thomas nga ndichora manje hanzi Joe Thomas but zvobva zvafambidzana kana kamufambidzira anongati noita ere but tichiri zvanana azvinogona kuita anogona kuwana nekuti panapa anopinda vanhu vamwe vachibuda vachiuya vangu anogona tese takabva taitawo mabhebi maworking class zvobva zvaita tororwa nacho zvatinashe ndezvakezvo nyangwe ndikaenda naye kuna natete ndezvekwake kana iwo kumba kwatiri ndichatoenda tonovaudza hatina sha ndichatombomuri jowato neskiri manje kufatinashe nena ndingambode munhu okure kumarondero kuntadza kuda munhu padhuze amai ajowa totonakirwa naye
Pakuti sei kubasa? Ish, it was hectic, I tell you. Asingeende kubasa turi nani. Isi tichitoti zvenyu vamwe vedu vanoenda kubasa tanzwa nekungogara pazvikona. Mukutsvagira kupi mabasa? Tanzwa maindustry ese tapedza kwese. Ndatoshandoita sei kwenyasa ari kuwanikira mabasa? Ariko mabasa, mapepa ako chete. Sure. Mapepa angu ndinawo maqualifications ese sha. Try kubasa kwedu. Ayo. Zvatoita sha isa hashi dzako tozotaura. Alright. Saka iwewe unozota sei unozonipa ma-CVs ako ndozokuendesera inendeka. Aiwa ibho ndokubhaza. Zvangu zvinenge zvatoita shamwari. Kana zvekwako chete zviri right. Aiwa bho unenge watondiyambutsa shamwari. Tazungubuda ngapha kule singaudza yakunonoka nemadrinks yangu yakanyanya mazistimba yazosipaka namba tinadzo kachijea unokone ke ndakuswera nako kubasa ndokuna uzongokorera vari vachutisa katanzi kaikakachitamba aiwa yazo yazo ndinanguzorowa but angatori vanovava baba wako iwe angatori mawa ndakatozotonsarwe natete wangu notongo yanatete wangu anatete vakazokumirira vakazonimirerera iwe wanoone ndakatozatiza wakatogona katotiza bhozi waitopinda mawani serious ndakakuchikira ndikati uchasaurichirohwa ndinanguzorowa but vachanyanya kupopota zvakatopera serious ntaurire ndaikuchikira mwoyo mangu mamene wondo kaenda hamavanongopopota saka kana zvinhu zvakadaro bo unayazondilerewa
Saka graft kuri sekoreita. Graft kuri boa mudika kumbuya kwete. Zvinhu angobata-bata asi haari sekore. Dembo iripe sister. Sister niripo. Ndozvikwenyu. Aiwa ndakageza mani apa uneshona yakatoronga Munenge muchita sei kutsanozwa ngwana? tinashe. Zviri sei? Tsanozwa izvenyu mari munozongotenga kubva ndinaike. Maspaka. Skaparuke ntombo. Pesa hope rangu nandichitamba nebhuku rangu. Alright. Zviri sei? Hazviripo. Kuro. Iwe ndiwatorova sha. Pakaipa. Sambira kandikutorera machasika. Alright, tiripo. Alright. Handitina shanga uya wekete. Oh. Kwasi kupinda. Haasi kupinda. Yanziko. Hati haana kugara hangu panotonhorera pakondo. Oh. All right. Ngenimutore pekugara agare. All right. Tichazomona kana ndapedza ndikumboerenga ndinaye vhesi atikufanira kuita kuchechi nhasi. Maridzo yandoda kuparidza. Sado yandikutarisa panapa paipana madzimamba. Alright. Then ndozonigigina. Ndichazomona kana ndangoti rave zvishoma. Alright. Very well. Alright. Saka kuri sekubasa nemudiwa wangu. Ku graft ball. Kuri ball. Anefungwa timunyepero tirikuya. Maena nitori paserious keni. Kodherera ndikafona rachona paweekend waipindura sei? Ndingadepindura zvakanaka wangu. Waitosoundawo senge munhu arotorwara. Ndasingamborwari nantorright. Ndakatorara ndatoworried. Ungati worried nezvozvo. Sure. Ndakatofunga kuti hamene zvipetwa kwawo. Hapana zvaivo. Boka ndikapasuka ndakuigara ari mubika. Kurahowe. Thanks. Iri bwino munhu ngachinja tumuona kuti afa. Eva nice. Nditarise shamasi. Chichiri kuitika? Hapana chiri kuitika. Ndiani anofana? Thomas na Moses. Izvi zvinonetsa izvi tikaita zvekudaiuso ini ndakuenda. Wakuenda kupi? Ndakutaura basa hapana chatombotaura. Mira kani. Hapana chekutaura. Zvinonetsa ke. Mira tutaura. Hapana chatotaura. Totaura chii? Handiri kuona pandakafona pepe nemusi Saturday.
Makadini machiremba. Makasimbe vasika. Tupeni makadini. Chichikunesa. Kungoti ndakazi anditanga kuruta nekupera simba. Saka makatanga kuruta rini? Ndane 2 weeks. Muchiruta? Sinzori were uchi. Ndikumbira musi mupfekedzere pasi. Nyatsodzwanidzirai. Saka machi asikana haisi numbere asikana. Buza. Oh. Cheka msoro usura za bodi. What? My results are but I'm not sure. No, Ramabeda. Ramabeda. Can I recommend? Simari, you are 2 weeks pregnant. Wait, too nice music. Uyakuno. Yeah. Uyakuno. Uyakuno. Kuno makafa kuno. Suri hako. Handisi chipi type. Handi funge unoziva ndiri ipi type. Wateche. Handisi chipi type. Dansa higwe baby ndinara kukutora ndoku itisa style resta patonaza kona kundi pikisa dasiya na nematsaga anoji itisa deni wana mona noko na kukubilivisa. The person that I was looking for. Yeah, busy. I was about to come to your office, Thomas. No, but anyway, the page is from assignment yacho. Mutipinza mawani maboss. Sorry. But anyway, it's good. Oh. Yeah. So how far I say that? Oh, work is work. Can't complain. It does say lunch. I don't know, but Joa Tarkuya so. So I'm doing my good books na Joe. To tell the Uncle Joe, because the master Uncle Joe is dancing at the end. But anyway, long tea. Come on, Sha. Sure. Manza usatienda uroya ndino look better Sha. What I it's another assignment and not track seater. Oh. Sort of the move for you. What I see. Alright. Come in. Mi brother. From another mother. Bosha. Nice. Nduguona achi. Hello, my love. Sisters. How are you? I'm good. Oh, today. How are you looking out? Oh my god. Thanks. You're looking great. Okay. Probably some changes in the midfield for them. What is it, baby? Babe, this is nice. Oh, thank you. You're too much. Serious? Yeah. My name is Joanne. You know. Oh, baby, you make me smile. Anyway, trade of legends. I got a lot of work to do and I don't feel like eating. I took on way and I do just taura, you know. It's okay. Baby, my
so different. Kare wewe usipo. And every day you're on my mind. Me and you. Takasekira mwagel. Me and you. Tere chino chimwagel. Me and you. We were meant to be. Baby girl, just you me and you. Girl, can't you see? Without you, girl, I'm so empty. But baby, no is here. I'm not feeling like a potato. Serious? Abu, you're too cute. Serious? Hey. Ndiendesa kuzirikwa manje. But you need to damn chat to manje. Baby, watanga panongozoyisukira nawo kuti property pane mugetu mutatu asina basa baby I'll help you. Unondibatsira? Ndambotangira papi stati yayo ndewana kupi. Napo baby. Tobetserana. Noziwo Cause marriage ndeva ntu. Ka lifestyle kandorarama kaika unokaziva. Audonzi baba sky. Nice guy no bad guy. Zvinobuda here sitati. Zvinobuda. Saka ngoti muona kuti tinotangira papi but ana oti property atibude papo. Tasaka handsome kako. Kasangana neka beauty kano. Santauri here sitati. My dimples. Just say my name. Joe baby. Joe baby. Thank you so much, sweetheart. I love you. Thank you for today. It's Spider-Man. Are they getting? Doggy vibes and Spidey. Mount Zion music. Hey, darling, I wanna wabuda mugota. Bari kukuziva murai nyuri kutaimira. Yes. Adi burwa zvidu magauzi nachiwa. Kudyiwa vana nechinono chinenge chemukati. Mwendo. Nauya naye baba. Papi wasvika? Ndasvika. Ukudani? Kuda Joe. Joe achagara pana. Zviite. Ona zvinhumbi yake yatokura kaya ndinayo. Ini ndati Joe haachagara pana nhumbu ndandiripo pamakaitisana here. Joe haachagara panapa. Joe akatoenda kuSouth Africa. Utoonai kutamba shamwari. Chakuchema kubatsire shamwari panapa izvozvi ndinda kutomakisika ndakuita kunge inhumbu yangu manje. Dai wanochemera kumba kwenyu. Unomirira asisagare panapa. Ndomirira ndiri papo. Anouya chete. Anouya kubva ku. Anotouya ndakupinja. Hakuna kwakuenda shamwari. Kwakuenda shamwari. Bvisa zvimabhegu zvako panapa. Inda akaniwe. Taudisaiza panapa. Joe achagara panapa. Unogona kungoti fira panapa. Joe! Yaone mashura ari panapa. Ana Joe munone. Yaone bva panapa. Inda akaniwe. Zvimabhegi munemba uya nezvikwambo panapa. Zvizvi kubuda mubhegi. Joe! Yaone mashura ari panapa mani. Hey, isai zvimabhegi izvi. Sako kati inda akaniwe. Iwe, ndeipi kwe? Ona. Chi. Shauka. Iwe. Chi. Kuma izvi sha. Tambata regende. Wangosina kamkomana kakukereke uke. Kasi nubundi yako. Iwe.